Yo, Wawan, Zimbabwe, should say, my fans Mangoma, would say, I hope I find you well. In the Starangun Dinonzi, Delroy Shewe, Nezuro, Dandruksta FM, Gavunzwa Nyats and Gavunzwa, little did I know good Panishan Taurico, Panama posts. Sanayazo Shigaba Den Nezuro Maneru, the Vandaono Nyats, Agator and Malloti by internet, the Chiso Starangui Momo, Vandarara. Pandisandarara ndakatofona kuna ulengende ndakamusimbisa wangu ndichiti anoari mfeso wangu pachedu iye akatotsanangura wakati ano mfeso wangu so chichichichi pazongodaidai haisi pressure maworks ibasa. But panyaya yaMalloti, I'll first point out my takeaways andakatoro pandakazoteerera post yake ane zvinhu zvakataura zvine musoro. The first one, akadonongora business relationship yeaudio nevisual when it comes to music, and she put statistics on the ground are actually factually correct in terms of the influx of money in relation to whether it's the audio or the visual that pays. That was actually very smart. Well done. She spoke about artist-manager relationships, how sometimes management could seep into creative process ya artist. Nova Jaura ya artist. Well done. She spoke about releasing music. Well done. Pataurwa ipapo. Pabaiwa Dede Nemkano. Asi manje, as I said, iya isi response ndichatsuro because pawazotaura manje zita rangu nemamwe mazita evanhu. For me personally watondituka tonditi fitaki. What have I done to you? What have I done to you? Excuse you? What have I done to you? Nothing. Kuchitown ndaisatozivawo nyaya dzari kuitika dzandatozodzidzawo ndichiona audio yenyu kuti mune mahistory akadai ulengende nehanzvadzi yanhingirikini, of which I went padeni pamadedido inini ndikaenda kunomubata maoko. Ndinotonzwa nyaya dzekuti he was fed by musikana iyeye achivhurirwa dhoo abva mangoma late nemusikana iyeye. Saka handizive kuti life yemunhu haina kukosha zvekusvika pakuti nhingi rakafa nenhingi. Do you actually know, if you check your statistics in Zimbabwe, at least 1 out of every 7 people, if I'm not wrong, is HIV positive? How do you expect them to feel uchitaura mashoko akadaro? Unefungwa dzokufunga umwe munhu here? Ndakuchitsura manje semunhu mukuru, indararama makora, hautona makora akawanda kudarika angu. I've been around this earth longer than you. That's bad. Mind your mouth. Uri kutaura zvine musoro wani. Wadirei kuuraya chine musoro chauri kutaura nekubuditsa mashoko akasviba, kushaya kipa pamuromo. Safe your words, usati wambozvinzwa here. Zvinonzinga wani gudo guru peta muswe vadiki vakutye. Kupeta muswe here uku kana kuti kuvhurika. Kuchitown kwakweti kuku, ndaisatoziva nyaya dzenyu, ndaitobuda mudhanzi, ndakatopinda mudhanzi ndikaenda kuVIP kune vanhu kumbombera futi. Ndikanochila nevanhu, ndikanomixa, ndisinaenda kunoimba inu wangu, ndaenda kushow, and hazvina basa kuti I've stood on big stages bro, I'm Shewe, but hazvinitadzise kudzokera kudheni kunovhaiba nemaghetto youths angu. Imafia rangu, vamwe wacho takatokura navo, saka hazvindimise inini kuenda kana kushow ya votes inini, mufeso wangu futi. And ndakutobuda ndakuenda padheni, ndapedza kuita party nevanhu. Promoter akatondikumbira kuti ndikumbirawo uye paStage. Maybe aida kutorescue situation yekuti munhu ari kufanira kunge ari paStage ipapo atononoka, saka hapo otoona kuti Shewe variapo kuti ndokumbirawo, and inini handingarambe kusapota chinhu chavotes. Kana chako dai ndandiri kana kushow yako ndikaonekwa napromoter kana munhu ari kumanager stage ndakuenda kwandiri kuenda nditi ndikumbira kuimba handirambe. It's support. Zvakashatiko kutsigira umwe wako. Chii chakaipa paizvozvo? Inini wani kuenda vandati bho mudhara ndiri kutoendawo ipapo ndiri kusangana nemacyclone aungu uchitaura. Ndasangana nemacyclone ndikatoposta video ndichireplya nyaya idzodzo, and I never mentioned your name. Not one time. Ndakatoti vanhu vekuchitungwiza ko pashatei. 3 seconds ago tanchitandara tese one musame dance. A few days ago taishuta video one tese. Koma kunditema chii. Little did I know I apologize kuvanhu vekuchitungwiza. Because ndotona ndakaita dzungu yange story nyaya yangu. Ndakatozvidzidzawo mangwana makuseni ndakutoona kuti no, pane imwe mota yakatobva ichitiza pana Kuchitemwa nemabhodhorende ndo mota idiyo. Indakangobatikirawo panhu pasiripo nguva dzisiridzo. But I never mentioned you. You even posted me on your page. Ndikauya ndikatokomenta zvakanaka ndichiti ndinikauyo ndichisekerera. Vamwe vakatoreply vachiti you are funny. Hakusi kupusa, ndiri gudo guru saka ndinopeta muswe. Dzidzawo kupeta muswe. Ndati ndikutsure. Dzidza kupeta muswe. Handisi kuti usataure, handisi kuti zvauri kutaura zvina musoro. Zvine musoro mwangu asi taura semunhu mukuru. You are a public figure. People listen to you. Kids listen to you. Come on. Excuse you. And then, last but not least, uitonge udondisimbisa, uitonge udondidhisa. Zvekuti mukutaura nyaya dzako nemuromo wako iwe womene unototaura kuti Shewe you are bigger than Hulengende, but uri kulauda uchiti Hulengende anomisa vanhu vese. Wapedza kuti anomisa vanhu vese utotaura kuti inini I'm bigger than him. Wapedza kudaro uzotanga kuti Shewe kai. Uda kundirespecta here kana kuti uda kundidisrespect?
ndizive. Wazotaura wakati idzi inyaya dzemangoma hadzipedzerwe nelabha, panobhurwa dance. Saka iwewe kana uchifunga kuti ndiri ndonda, let's go tune for tune. If you are better than Shewe, indinonzi Delroy Shewe aka King Kong from 19 long, independent candidate. Makatondiona ndichimasiya magroup ndikatochimhanya ndega musati matombopinda nemamuvi. Saka kana makaipa iwewe, kana alright ngatichiti tune for tune, inini handisi kuresponda, ndiri kutsura. Kana iwe ukafila unge uda kuresponda kwandiri, ukada kuposta ndizvo, but I suggest kuti respond tune for tune. Drop a tune, I'll drop a tune. Let's go tune for tune. You and Delroy Shewe and Shewe. Tozot, do you want to respect me or disrespect me? I don't know what kind of talk that was. But I think to solve that issue, kana wakaipa zvisina kunetsana kana udise zvandiri kukudzidzisa kuti zviitwe as the bigger man, let's go work for work. Ngatibudidzirane matune. In studio ndinayo yangu ndega, I've got equipment andibhuke. Saka izvezvi ndogona kutopinda ndorecord. I believe yako unayo futi. Ande tune for tune. Ngatimbodairana nemangoma, ngatimboshandane nemangoma. Kwete zvokuti you come and you troll me. Apa, I don't know you. I've done nothing wrong. And I even call you in good faith footy. Never romp with the King Kong like that. One